We say boom, like a gosh, man, people. Big up to each and everyone who is coming through. I pick up on yourself for Kitch Case. Yes, I am. And so it's opportunity just in each and everything that you do. And the Ramboka Zama Waisia. So the money, Isha, Mdara Muruguti Quads and motivation. Mdara, and the Nawang Mdara, Vanota Ramashuka Zama. Anzi mashoko amunotaura akadzama mudara muri mufundisi kuchechere amusi mutore mufundisi kuchechere meme because mashoko amuri kutaura mashoko akadzama aya awaiziya anzi ipiredu rinonzi Zama Zama anzi ngaramba akadaro mwana uyu anopedza uyo. Yeah, man, big up yourself, Sankara. Big up to each and everyone who is coming through also on live TikTok. It's Danso Cruise. Big up Funski. Yeah, man, come through on 0772168045. If you want to talk to Just Piker. Big up Rizlate. One munagakura chineza. Panguya ineza maja. Anzi nini panguya ndagatanga kuirowa ngoma. Anzi pa ineza anaja master. Anzi anaja signal. Ana Jabreza, Ana Jalavu. Yeah, man, big up yourself, Rebecca Mtauna. And each and everyone who is coming through. Owaisia. Yeah, my special shout out going out to the big body. Big up yourself, Waigoza and Tashiana. Big up Vamugadza. And also Mike Aningewa. Atikambo chipula chimukwazo mboti iro era freestyle were mdara. Yeah. Yes, sir, Mad Links. Scratch. Just Piker. Very good. So abari na boda rechinyora. Isha makandida inini zarinda kudai. Isha makantengeta drigo kumain. Musasi andrindoka. Eziva. Dekadiva no tika tika pendonga ndarima. Awa waka uma vane dumari no fema. Wada kutondi hete muro. Pulo. Just Piker. Mosquito. Mr. Bohera Mosquito. Alright, dabada de. Siwa bere boda rechinyora. Ishe makandida inini zarinda kudai. Ishe makantenge tandriko kumain. Musesi andrindo kanda ziwa. Ndadi wana tika tika penunga ndarima. Awa vaka woma wane dumari no fema. Wada kutondite muruma wajidoma. Dawana dem. Waida kutini ndibude mujanji chitima. Saka ndovira mukuzama. Kuchidzira motoza tsema pata inda kunerima. Ya ndofira mukuzama ini. Ndikati ndofira mukuzama ini. Ndikati ndofira mukuzama. Kuchidzira motoza tsema pata inda kunerima. Ndikati bezorema mopawisa. Ndikati bezorwadza mokundisa. Saka mzazosiya ndicheitiswa neve nyika inonga ndifitsita. Ladies and gentlemen, boys and girls, right about now, big up yourself, Matazi. My gosh, people, Just Piker, take it up. Sibambo chule beka pa. Mr. Bohera Mosquito. Everybody tandiyo taikondo. Kirimoto. Dekati manyora wazo indaka bikpa. Just Piker ndiri chumba mchadupa. Ote kumangoma. Anvele gosorwa. Adisi nimba Just Piker ndaka simba. Ndaka simba unga firestima. Pulo. Chimboya pa 0772168045 za manje Mad Links scratch pula cha pedzera kuroya icho chichi mawana ya dabada dem Sibambo chule beka pa. Mr. Bohera Mosquito. Everybody tandiyo taikondo. Kirimoto. Dekati ndakate wanyora wazo indaka bikpa. Just Piker ndiri chumba. Goma, alivele gosorwa. Adisi memba Just Piker ndaga simba. Just Piker ndaga simba. Alright, Just Piker ndaga simba. Ndaga simba unga firejitima. Just Piker ndachoka kunga chumba. Patino sika ndaziveze vano chamba ndi Mr. Bohera. Ineni ndaga simba unga firejitima. Just Piker ndachoka kunga chumba. Patino sika ndaziveze vano chamba ndi Mr. Bohera. Ita izwe kunyato simuka mdara anzine vanu mu comment section mdara muri kwadzvinyira uya apa mdara nyaso ita izwe kusimuka mdara anzi energy nemfeso yo yakawandisa Just Piker energy iri yega ere
energy rega mona pa music yangu inini chandakaona energy inoita kuti inini ndiwe munhu ane confidence changu baiza right saka mona munhu akangojara kuti achinjake ka zikuru zangori right ende anotongoramba chitongoita uzatongori bozi ndo zanonga atongori ndo zanonga atongori ndo zanonga atori pull scratch mosquito dabana paikaji bamba chuli beta Mr. Boera mosquito everybody out and you taekwondo krimoto dekadezwa bere bodare jinyura ijama kandida inene nari na gudai ijama kantende tandrigo kumain musase andrindoga doziwa anakuchakuringa pamchenjipa ijama kandifira pakorokota afindo kumbira mundi tsore nsazokura murairo ine kumi anakuchakuringa pamchenjipa ijama kandifira pakorokota afindo kumbira mundi tsore nsazokura murairo ine kumi tikatiwa tauna rima pavambiri jesu pakati apapo kutodiwa kadzitima wada kutondiitisa ndichiramba ndichitsima zita waisibisa padapaaadinavaona mafeki friends namwoyo yakashata vane ngori wada kutosanda vamochari wakatengesa jesu nekuda kumasinzi alwaita wakanoromba bandunke kupi pacho ndikati kuchipinge aiwa tamba tavunge sandirawe aivamirendi taure kanoromba bandunke kupi pacho ndikati kuchipinge aiwa tamba tavunge sandirawe aivamirendi taure kitabaridi mkutafura cha mpupurizo ngoma kadasiramba rukai matoiri kunditikodebori kunditinyaturi watimidesto katigari kuri hoi toromba msani kambianavo kambianavo komane mrasoto hawe watikuromba ramba teitacho kananda karomba dadineweromo nikati wadaku Wow. Studios. Bakuru vakarega kuna mutsuvu ndati kure kwegava tiri musango zitiri kungoshava nanhasi tiri kushaiwesu chekuseva matika nekona tsimba ndidikita msoka ndane uma nogara here mzumbunga umba upenyu wacho ngoramba orema asi mapupa chaminuka mapupa chaminuka mapupa chaminuka mapupa chaminuka shumba inogara msango shumba inogara msango shumba inogara msango shumba inogara msango alright pull my select of your parties runia ayo chimbondisechera vision rabva kurira rere ayo vision rabva kurira rere ratita ava vari kuchema naro ravaita great ja mosquito man munonzi ja spy kana kuti munonzi ja mosquito because vanhu vazhinji mucomment section vangu vachiti ja mosquito vakaita indonzi ja spiker but intro yangu ndozviti Mr. Boera mosquito chii chakaita kuti muzviti Mr. Boera mosquito geto rangu kwandakatangira music kuboera ndo kwandinotobva saka ndine imwe song yandakamborekodwa kudhara ndakaimba then vanabva kuti iwe nepatani yako yoka aiwa ramba wakadaro yo chitozviti Mr. Boera ndokuti wekwako nemudzimu wekwako inokwanisa futi kutungamirira munzendo dzako dzaunofamba bozi uri kurangarira kwauri kubva maona konzera kuti mosquito abarara kukwana futi kava mosquito manje muona chii chinchonzi mosquito chinhu ameno zvachingoriso unogona kuona mosquito yechiuya so inoita kuti handiti iri kure bva ngoti ameno kachinhu kari kubvoko kari kubva maona but chikanga chazosvika pauri soka unokwanisa kundoti chinhu ichi maona unokwanisa kuona kuti dhiri ari kuti unokwanisa kuti kuda kudai so maiziva saka ndiri muno kuti pamusic yangu inini vamwe vanogona kusateerera music chikuti ameno izvi maiziva but kana tazosvika manje unokwanisa kuzoti munhu atone atire music yes pull it bad links give me something different ndirira seni yasina manoku tandisaizi semunhu akabva kurutsu
Ja. Welcome to Ja. Madness. Mr. Boera Mosquito. Inindiri lasani yasina malaku. Sandi saiza semuni wakabla kurutu. Kuda kundi chainini kunga mafurutu. Rigidam dam doba kava maputu. Da cross apota. Da dosenga nandeta. Saka chingwa namkara di chingwa namketa. Kuto sasa inini. Manje vango doba kleta. Kirri da dora wane upata. Ndikupisa kuticho saka iritarenda ravagara pamongo ndikatoti poisi patadiwe chinono tato gara kutara pachigaro kuti go mosquito ndikupisa kuticho saka iritarenda ravagara pamongo ndikatoti poisi patadiwe chinono tato gara kutara pachigaro kuti go watana nepuresha vaunakatapushwa wadze kuti ndirichitima futi chine marasha inini ndirishasha wadze kuti babasa ine natita presha ndikati ndakurumbidza imuka mapfidza dokumenzi tati zemuneta zvinowembwa nebenzi imi papari Anzi anonzi DJ Louch. Anzi pangwana birthday rangu feso ndamfarira ngambo si Andrew freestyle obazo si namba dzake. Madonna DJ Louch. DJ Louch. Anzi birthday rawo muchingo simbisa. Ja. Mosquito. Ndikati chapo chetu simbisa na DJ Louch. Wadze mosquito ndoro vangu mazo kutati inini futi. He's my DJ. Pull my selector. Ja. Ja. Mosquito. Ndikati chapo chetu simbisa na DJ Louch rimudara. Wadze kutoti urichiramba kusakara chero pauri koko. Ngoma chiterera. Chidara ndatu kuvurira nekuti ndrima bara ndrima mbara ndrima hora. Ngoma ndinofura. Inde muchapa. Yes, thank you so much. Chimboti pai mango mari pa EP Mad Things. Yeah man, it's all about the one who a man like Just Spiker aka Jam Mosquito ndora ngotaurwa nevanu waizi andichataure zvese. Yeah man, the producer himself Dada, but right up now take your time and feel this one now. Wow. Studios.